wakashinga chete. Zvinhu zvakaoma asiziva kuti tinosvika chete. Upenyu hunoda kushinga usara. Baba Mandebvuka. Ini nangu ndazobvumba manje. Kuti nzara inouraya baba. Jirafuka. Nzara chibaba wangu. Patida mbokubvunzawo shamari yangu. Isusu tirimo here mudatabase yaDaddy God. Nekuti nhamo yatishuura baba. Kumenywa kudai songe nzimbe baba. Zviri zvemudatabase ka. Isusu tinenge tisimo isusu. Nekuti why chese chatabata baba chinongoparara. Chese chatabata chinongofa baba. Chinokubata kana mukaka uri fresh milk mushop unobva watokora baba kuita lacto. Wakabata lacto yacho inoveta fresh milk. Iwe ukutotaura izvozvo. Ini nezuro kandakatotya kunobata vanhu maoko kunhamo yaya kuseruko yava kuchuru yaya. Ndakatotya kuti chese chandabata ini chinongofa. Ndakatotya unobata vanhu maoko boys. Vanhu unovabata maoko baba vakasara vakafaka. Zvakazonetsa vanze ane mushonga watu. Ndakatongozvigarira mumba mangu ini zvangu. Ndichidyawo pizza, ndaidyawo pizza nezuro ini. Pakaipa baba Mandebvu. Chinzwa zvandakaita nene nezuro apa. Ndakaenda kune chimwe chipati baba ndakano gate crusher. Changa chitori chibirthday party baba chemwa mwana so. Aisvitsa 5 months. Saka ukatonodya wega wakanditiza ikoko. Kutadza kuendawo neni uchizati ini ndinodawo kudya. Saka ndo madhira awakuita naye. Iripo. Sore wangu. Chinzwa zvakaitika wangu. Ndakasvika ndichimuimbira papa happy ndichiimba papa baba. Ndobva ndapiwa 1.5 kg yepoko yakagochwa baba. Ndichingoda kuti ndirume so baba ndirove 1 bite baba yekuruma so. Ndichingoda kuti ndirume 1 bite baba. Amena kuti gondo rakabva rabva nekupi baba. Rabva randitakura inini ne 1.5 kg yepoko baba. Ndiri mudenga mama tiri kurwisana baba. Ndoda kuti isaende nepoko yangu gondo rere baba. Ndopa ndakazoona kuti it's better kuluza 1.5 yepoko baba than kuluza life yangu inini. Ndopa ndakadonedzwa negondo rere. Ndichiri pakati pekudonha baba sandasvika pasi ka gondo rere rakabva raenda ne 1.5 kg yepoko ya baba. Inini baba ndichiri mudenga mama ndotry kuda kunzvenga pekudonherawo pari safe ka. Ndaida kudonhera pasofa baba. Baba ndakanodonhera pakeke remwana baba rebirthday re5 months baba. Ndakabva ipapo baba ndiri mu750 kilometers per second baba. Ndichibhururuka baba. Kudarika hwiza. Ndakatsomwa nevakomana vavo baba vaitoda dehwe rangu baba. Saka zvakaoma baba. Asi naye baba. Murongoti nhasi zuva rongodzokera kuna mai varo here. Rongononyura tisina kana zvataedza zvedu zvekeriya yekurarama izvi baba ka. Ma1. Inini handisina chandichaziva ini baba. Bozi ini ndiri kungoonda each and every day. Kana brain dzangu baba dzatoonda baba. Ma1. Ndakatoti nezuro apa ndichida kutopfeka boots apa. Size 9 yandaipenda haichakwana baba. Tsoka yangu yaonda singaiti ndakutopinda size 3. Zvikunetsa izvo. Asi nekuonda kwebrain ikoko ka. Ndikufunga kuti takaenda kudheni kwaSokyo ka. Tonotaura nawo. Vatibvumidzawo kuti tingonoraurawo mudhemu rawo rere. Togona kubata hove wangu takatengesa takatomuka ipapa. Those take plan here baba. Plan isina mabhonzo baba. Pork plan baba. 1.5 kg yepok baba. Beef plan baba. Giraffe togona kumuka pamupinda wangu. Plus fish ka dzemuya hadzizive zvirauro ende dzakapusa baba. Saka kungodzichapura tichikanda mukula box. I think if 10 minutes tiita zadza kula box baba. Hande zvedu. Hande wangu, hande. Fish kuvanhu baba, fish kuvanhu. Fish dzevanhu. Sekuru Soke, sekuru Soke, baba, makadiko sekuru, makadiko nae sekuru, hanzvadzi amai vangu. Makadiko sekuru,
makwira miti soke chibaba. Ndiri cream dala cream afana cream tatata. Mukude fana afana taura fast mubude muno. Iwe Mandevu. Ndakati chimfana nekungouya panapa. Pambo pangu sina kufona, ndisati ndatuya panapa ndangachitokufoneraye. Foni itori panzeve papa isati yaringa. Ndopandangodzomorerwa ruoko kuti ndichatochkorwa ruoko. Ndikutotasa kudai ndikuona imbavha yatonditorera foni. Yaitiza nefoni yayo. Ndosaka ndisina kukwanisa kuzofona kuti ndiuye pano. Haiwa, ivapa kunyebase mushakavusa baba wako. The late baba wako mfana vakatinyebera mfana kuti vari kuya tsvakira ikuno musha wese ukaswera wakamira mfana wangu. Mfana wangu like father like son. Mfana mudhara wako akaswera akatombisa mfana wangu 48 years mfana takamirira kuti awe netsvagira ikuno. Like father like son. Iyo mfana chitaura zvamafambira mubude muno fast. Sekuru tikukumbirawo kakumbonoraura mudhemu kwenyu. Wena young man, makuda kunouraya hove dzangu kamudhamu rangu. Funga kuti takaraura takabata kuti hove tunovhura kamusika kedu kefishika. Pomwe tingangoitawo cash wake up ka. Tozarazarawo ma-US. Okay. Bo, okay. Kana mune zvirauro bo. Boza handiri paneti mudhamu rangu mama. No, sekuru hatina neti isusu baba, tine zvirauro zvechirungwe. Chibude muna enda mayanga man. Vai. Thank you sekuru, thank you Sokyo. Mudhara chibaba baba. Sokyo, yo. Hello. Wana kaiwa. Chimuzukuru changu chache zvindavho chachiri kuya koko kuzaraura nachimufesi chake chakareba chache. Shumba dzaya manga madzipa chikafu here? Mamadzifidha here varume? Chimbomira kudzifidha kwazi pari kuya nyama iri kufamba yoga. Zvafana zvada kuti zvidyiwa saka munongomira zobata zvihove 3 kana 4. Mavhurira wakomana mambodyawo nyama ine sauti. Ndakupesera kuona chimufana chachi young man chine zvindebvu chache. Goodbye young man. Giraffe. Asi hove idzi dzafonerwa naSokyo kuti pana vapfana vari kuya ikoko musabude. Mawana. Baba Mandebvu. Pane zvaitika teta. Iwe, mune hove remuchidhamu chasekuru wako. Chidhamu ichi hachina hove baba chakadhakwa ichi. Asi iwe, hove dzirimo muGiraffe. Kozi 2 idzi tadzibata sei? Baba ine ndakufunga kubudisa neti rangu mubhegi baba, zineti rangu rere. Tipedze masports abo zvakunetsa izvi. Zineti rako ndo rinoita apa. Iwe, wakarongeka wangu. Nekuti zuva rikunyanya kuti rowa baba. Kandai zineti renyu baba tongorowa hove ka1 Giraffe inzwa. Kingilaronamo Giraffe. Maiwe. Daddy good. Again here. Tisati takanda zineti redu here vakomana. Yowe maiwe. Yowe shakaoma yowe. Usaneteramba wakashinga chete. Zvinu zvakaoma sisi. Baba Mandebvu. Toita seko nekazuva kanhasaka. Kungopera here tiri pasi pemuti panapa naye baba. Matoda kuti tiende kupiwo zvekumhanya kudaiso. Handiti kamari kacho ndo katawana mumaricho imomo. Tobva tatoda kushandisa kamari aka here baba. Tari kuita zvine musoro baba. Relax wangu. Kongatimbomweka zvedu masesewa takakula down zvirichi pasi pemuti apa. No baba Mandebvu. Toramba tichirova masese uswari niko naye baba. Handiti neka 200 green here muhomwe baba. Katakasenza kumaricho ikoko.
basi masese akunyanya baba. Ndaitoverenga nezuro baba, hanzi masese anovhara ropa baba kuti rifambe kuspinal cord, ndosaka uchizoona vanhu vachistroka basi futi masese waya anovhara maveins baba kuti ropa risafambe, ropa paunozoita bofu baba. Saka ngatimbomire masese baba, pada wakasukwa apa, wakavhenekwa unooneka kuti mune mukati zvinhu zvipi, vanoda unobuda furo apa baba. Masese akutovhara majoints nhasi. Mazuva esaya taigara chimamwa baba, tane 206 years tichinwa masese waya, tichisimpisana kuti zvinhu zvinonaka izvo. Asi nhasi nekuti wabata 200 American wautaura kuti anovhara maveins, anopofomadza. Wakutotanga kutongotaura usiku apa. Dai wambomira wangu, wambokula down, chimbodya maaizi aya. I think manza yayo ndio inokufurira yayo, tutaure zvinhu zvisina basa yayo. Baba, unogona kuda kungonimisa henyu asi chokwadi mukuchiziva imimi. Sandi kutofunga ka, dai tatombofunga tospina sei 200 kuti ite 1 million chamani, tichinje life yedu. Baba, from 200 American to million here. Asi muri kurota here naye baba. Blaza vanhu vanandebva vanorota here mimi. Ndimutoda tonishamisawo panapa. Saka yoda titese nemari. Baba, ndikumbira ukahane timbonofara kukadoma uku. Timbonokanganwa maproblems ese aite disappear. Tombotsvako vana vanogeza baba. Handiti isusu takarambwa here baba nemakadzi avo. Saka hane timbonofarawo baba. Makapedzisira kubatwa chirebvu rini imimi, kupurizirwa ndebvu dzenyu idzi. Zvakaoma baba. Giraffe zvakaomera. Alright, okay. Saka watitoita sei? Unoziva kuti inini zvesikirire kusofta mabhebhi nandigoneni. Zvandinogona ini chete kuzoba doro kana tapinda imomo mukati. Nekuita mamwe mafirimu maya baba. Zvozi masikiri zvisiko zvezvo. Nekupinda mahara pagedhi ka. Alright. Saka iwo chinzwa manje. Tine uniform yaya takambosonesa taiba nayo kuroadblock yaya yemapurisa. Saka ndo yatine takarova baba, tobva tabadoro mukati momo. Hatisi kuda kana kubuda coin baba, tiri mudiriro, tiri mudhanzi baba. Saka zvatoita isu baba, ngatingosiye 200 padeni. Tiende tiri muso baba, tisina kana chinhu. Saka boka hande ukadoma ikoko. Timbonokanganwa namo baba. Ava maakutanga kuchitaura manje baba. Takuchipindirana manje. Saka takamirire zvedu, hande zvedu baba. Mati chimomira. Maudiwa mota kuti tikwanise kunyatsobhirivhisa vanhu ka. Bosi pachazodiwa tumabhebhi ka. Saka ngatiende kuna sekuru soko. Unokumbira mota yawe. Kuti zvityise baba. Yawa hande kwa sekuru soko. Mari, Live for money, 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 Muga take man, Buddha take man. Sekuru soko, baba. Makadiko hanzvadzi yamai yangu soko mureva, soko mukanya, makwira miti, makadiko. Murise zvenyu apa, Makadiko sekuru soko. Afana, kuya kwenyu kwakanaka here kudai so. Mfana, taura nyaya fast afana wangu. Asi mauya zokwereta mari here kana kuzotsvaka chikafu panapa afana. Taura fast mfana wangu, semunhu ari kudya sadza nemaguru. No sekuru pane ka business meeting katoda kumboenda kunombotsikira apa, saka toda kumboendawo takavhundutsira apa tiwanewo matenda. Saka pane kanyaya manje kuti panodiwa vanhu vanofamba vakagara manje. Mainvesta apiwayo anodhila nevanhu vakaita semi. Vanhu vakaita semi vafana imimi. Kufamba wakagara? Ndokuita seka wafaneko. Zvimasilenge zvenyu zvamai manje zvafana. Hanzi makulayo, kufamba wakagara. What is that afana wangu? Sekuru, ndokufamba kauri mumotikari. So tikukumbira motikari yenyu seko timbonobhilivhisa vanhu kwamainvesta edu aya. Hatokumbirawo mudhara, hatokumbirawo mota ensoko. Okay.
Saka mota yangu yakaita mahwani kwa fana wangu ka. Mazati penyu papera fana wangu. Papera sesipo Swatidaro sekuru hatunoibata zvakanaka. Kuibata sezaire gondo chairo. Okay, chine unotora chimota fana wangu. Ivaifano enda. Tinotenda sekuru Chibaba tinotenda yo. Baba. Aiwa tinotenda tinoichengetedza soko. Ya. Sasa zviwana zvafana zvazvo ndaizvitsvaga nguva yese kuti ndozvikudubutsa sei. Ya, zvayazotora motikari yaya ndakaseta bhomba. Zvaenda kwamufika nebhoi zvafana zviya. Ya, zvaita. Iyo. Apa tapedza wangu apa. Mota taanayo, topinda futi mahara. Bati baba tofanira kuzotsvaka tumabhebhi twakanaka wangu. Tokuti tizoenda natwo kudheni kwatwo baba. Yes baba Mandebvu. Tawina baba, chimboredzai kanamba katimbofara zvedu isu. Baba Mandebvu na jirafe babindira Nevana bakanaka Makaipazi baba Ishireka tikuro vere maoka Madara edu makanyanya Nevanya vafereka Madara edu makanyanya Nevanya vafereka Madara edu makanyanya Nevana bakanaka Baba Mandebvu. Chamebaya shamari ngatitise ngatibaye. Saka makutoti diza kudara. No, kutiza chi papa. No. Mari ande kumota. Mabhebhi kesha tisina panapa tine kadhi ka. Saka ande tino withdraw. Toenda kumota uko, toenda withdraw. Pa ATM iri padhuze tokupai mari dzenyu nematipi. Baba Mandebvu. Cheka nani cheka. Yo, giraffe. Kumota iri kuramba kuti taenda. Mabhebhi ndikumbira mumboburuka mungopusha mungota a little bit push chete kungoguma so inobva yamuka. Iwe giraffe ngaasara achipomba handbrake. Giraffe sara uchipomba handbrake yo. Mabhebhi abuda. Tiende kuno withdraw mari yevasikana. Ane makati munhu wese 50-50 tokupai ma 80 pamunhu. Ene munopiwa mari nana bobo wenyu uko. Atiswa na bobo wenyu isusu. Baba Mandebvu. Baba Mandebvu.